Tencen. Tencen. This time usanimakise. Usasekele. Ngane mari re. Iyo. Ani mari celebrity. Plazana mazino akhe bathi bomu. Ana mazino. Ngakati sweta ribi. But the step rakurere andisikurida chimbofamba to. Koyo nda step here kana ndai. Anditi unenguru. Usandimakise. Acha nambo kumakisike. Muna mazino. Ndo adisitasi. Tenzeni. Okubili. Ekadisitasi. Tenzeni okasekuru mane amsusekuru ere. Kwasa musiko wazvakanaka kaya asogara kai. Waitei? Gwari. Mete papu. Ndani pasangu kusi. Mende padaita seri kai. Aso. Ndani pasangu kusi. Teach. Darazi. Hey. Ndokona nguruvuna kare. Mbona ndivunire. Ai kutaura Jesus. Muchindivhuna ruvoko. Nana ngani? Ndina mwana ini. Ndoinda ini. Kawadisa wana. Munhu anongonitsvagira vanhu asina order ndidini.